zviri sei nhasi tiri kuno kuStTheresa paRoman Catholic Church. Ndosaka ndikuona vanhu vazhinji vanga vari panapa vakasunga mazambe ini ndinorepresenta ndakambirira mbuya Ana but naonange kuno kuva neblue ine chinzi chii vanopfeka zveblue pandevehose yedenga but vamwe vanenge vakangopfeka zvongofara vari mafevalent colors avo asi vana mbuya Ana varipo panapa ndao ndikarepresenta mbuya Ana handiseki vana mbuya Ana varipo but dai wakauya nezuro papakazara maiwe zvisingaiti kaiva nepamusandi paumusandi ndo yezvipianiso aiwa kumaraska papi zvemu zvamotosota vusukukomba pamusandi ndiye vanofamba vakasimudza chimirara paya sezvakaitwa nguva yani yajesu ndo panotanga ndo patanga Easter cup pamusandi si Easter inotanga nepamusandi takanakirwa takafara zvisingaiti saka isusu tiri kuno kuGweru like I said kuti tripu yedu yekuti tinge tienda kuambendo yachipita asi ina brother friend but purpose yatawira pano kunyanya yanga iri yebookshop yavanoita sei tikati ndizoti nderi mamunorana yakati toti yamunoita sei ndimo matinorana mubookshop momo munowanikwa mabooks edu nemasacramental things zvirimo momo zvatinotengesera vatenderi vedu vechiroma nevasiri vatenderi mamwe mabooks vanodini vanogona kutenga for spiritual growth kuti vakuremo muchitendero chavo nemuchinamato chavo asi pakanaka pano ndasati ndambopauya zvangu kuti kutopatsika zvandikaita kudai ndatopatsika so ndatopatsika izvo zvikatotsika akozongosara kupinda mukati kuda kuti ndogara kubenji umbona matavo ndinofana kuti oreiti saka patadati takuona mukati machoni kuti munonasotenga chii chaizvo asi naonasa kuti pari kugadzirwa nemadzimai ari kuya achitsvairawo vachigadzira pakereke zvakare neichocho saka umwe igazebhu kwati mune muchita sei igazebhu umo kana tava kuita mafunctions echechi ndo munobikirwa vanhu vabikiri panze even kana vanhu vodhisha chikafu havadhishi vari panze chirohwa nemhepo pane kawindo karipo unongoisa plate yako obva wadhishigwa chikafu chako wotoona pokudodi pokuti unogara koko kune green kune kuri kwechii kune green ko ihall but sofa kune fresh iriko vana kana kuti vese vanoda ngobatsirika zvavo saka ini mamuchiti apa pagare vanhu master room sekudi kuchengetera zvinoshandisiwa kana panenchiona hangu malife ashema ndo mande ndiri nguva ndichitosekawo zvangu ndichitofara but ndo mande ndichiswera muno ndichishanda ndiri muno totangira apa neichi tichienda muchitsanangura ichi chii iri rinonzi Easter candle rakagadzikwa zvakanaka kuda ndikabvisa kuti rinatsokuona zvakanaka ndoona soti vanhu vangatadza kuona kuti Easter candle ndo Easter candle redu rinoshandisiwa paEaster nemunhu wese panapata chete zvinoita paEaster candle iri fata ndiye anenge anaro akasimudza pathat process asi vatenderi vose vanenge varipo endeka zvakadai zvine zvazvinoreva ndizvona zvakadai chichi omega nachi alpha kureva kuti Jesu ndogwa kudini wokutanga nekudini nekuguma idzo hosho chaidzo munofanira kupa hosho muda hosho hosho kane ndandofana fungatisa kuti ndiri Kristo mambo ndimi kwamburidza zvandogona inandigoni manjetimbondivambira ichinzwi nikuvamba nditogona une vanhu vakanditi vamba ndinotodaidza totoridza vanhu tochiinda pane zvimwe izvo like marosari kana kuti machi akata ngemabangles aya marosari ese kubva apa kunosvika tasvika uko asane mataiti
ichichi chinonzi hand rosary, kureva rosary inoiswa pai muruoko sezvizvi daiso ndo chinonzi hand rosary kana yakadai anditika. Aya ose anongori chi marosary okungoisa muhuro vanhu vachishandisa pai kunamata. Kazhinji vanhu vanoti kwai vanhu maroma anonamata rosary, hatinamati rosary, inongotibatsira pakunamata handitika kuti tikwanise kunamata. Isi like chero zvinongotwa hakuna chechi isinoino haiverengwe bhaibheri handitika. Bhaibheri ripo pakudzoredzera vanhu nokuti vakwanise kunamata semesi nemarosary anotibatsiridza pakudini pakunamata. Then ichi chamuri kuona ichi chakai St Joseph Guildich handitika, chipocket chinosonekwa pasambadzana baba vanasekuru Joseph vanova kuiva ndo vana baba mumhuri handitika, ari muroma handitika. Saka kana tisu techitengesa unosonera apa kwata chero munhu baba muroma vakajoina nzanga yavo neSt Joseph. Angatiti for example indabva kuHarare asi ndikuda ichi chikwangwani changu ichi ndongosvika ndoti ndida kutengera baba vangu chiise prize yaSt Joseph, monitengesa yakati pane zvamunoda zvinosizvo. Tinoda kutanga taziva kuti vakapfeka here uniform yavo. Ndikane vanhema ndikati vakapfeka. Mukareva nhema haipapo zvindo patitoda kuhusisa maziva sei ndareva nhema. Tinotokubvunzai kuti vakapfeka here uniform kana matenga muchiziva kuti muchingoti surprise ka obvious munhu anongoti vana toda ngova surprise totovadzati asaka titengesi. Asi munhu anenge agara afunga ari kumba kwake tindoda kunotsotsa vanhu zvokureva nhema idzapfungwa dzangu vedu dzangomanyawo zvokwadi mwari vandiregerei mamufunga kureva nhema. Alright, ayo mawachi here kana kuti chii zvimwe izvozvo? Awa chakada kufanana nerosary nehand rosary ibracelets, but mukaitarisa rinodova nepicture rani raJesus, pamwe pane picture rani raMary, pamwe pane mapicture yemaangels ndozviripo chete. Zvakanaka zvikangofanira izvozvo. Then kota maringi ayo maringi anenge achimirira chii? Aya anonzi maring rosary kana akadai handitika. Zvari maring rosary which same nokungoti rosary anongoshanda serosary, but painawe kuti wakungopfeka pai muruoko seni ndakapfeka kudai iring rosary. Iyi haisi kureva muchato yakadai, inongori ordinary ring inongopfekwa chero nomutenderi. Nokana ndikazopfeka ndisati ndavatekeni ndikaita vanhu vangu havandifungirire kuti ndapawanikwa. Yagara zvaisi ikuwanikwa zvainongoonekwa inotori nechipiyaniso chimuchinjikwa ichi handiti, asi dzemuchato hangu ini muno handidini handina, but dzemuchato tinongoziva kuti ndedzechii ndedzemuchato ndedzebrown goridhe zvei. Pandinonga tambopabata-bata dakumboona ko iri nderepi iri kubata hakuna kuipa handitika. Iri rinonzi alb, iri rinoshandiswa nevapriste kupfeka nguva yechini yemasi. Haringopfekwi chero nomunhu hazviti chero ini sabradha ndipfeki chero munhu adati afata haangotangi kuripfeka, anotanga atogadziwa kuvafata wacho. Saka rakaisirwa mubookshop kana tisingambopfeki. Pepo sebookshop inoi tiri kutengesa handiti, kutengesera vana fati handiti. Even fati anotadza kusatenga asi musemungati andoda kusurprise sekuru vangu fati. Modini movatengera, modini movapa mupfeka handiti. Toinda apa mabhuku evana vechikoro here kana zvese ndezveroma kana zvechifamba sei? Aya mabooks ose aya handitika mazhinji ari muno maspiritual books handiti. Hamutorina bhuku revana vechikoro nonzi iri nderemwana wechikoro, kana kuti hanzi ndoda O level revision chakuti kana kuti munhu odouya achitsvaga chibhuku novel reshona rinoi ndikandimugena aiwa, kana maspiritual books ari muno. Saka maspiritual books haangobatsiri muroma chete, chero asiri muroma anongouya otenga ozviverengera owati oona kuti anobatsirika sei pakunamata kwake
even chero vanoda vaya vari kumayunivhesiti vanoita zvetheology tinawo mabhuku etheology seriri munhu anokwanisa kunoverenga akachibatsirika. Rinopera rese munhu achiverenga iri rinopera iri vamwe vanotoverenga mazikuru nemamwe efilosofi arikoko negarden counseling nekomentari arimo zvokuti vanhu vanoverenga vachibatsirika. apa ndiri kuona kune micheka yakanaka aya mazambia aya anotengesewa asi zvakanyorwa zvine zvazvinoreva saka asi awo ndeyekuchechi anotengesewa kuitira kuti vanomada votenga edha unosonesa dhirezi rake kana sheti yake obva adini apfeka. itori micheka yakatokura ndo inenge iri habiti yedu. Samopfeka sei ichi chitambo chakadiro ichi hatingosi chitambo chakadai pane basa apo pakawandiwa tinopfeka but inini kandopfeka bhandiri zvandinoriita ndinotodai sezvizvi ndotorikanda zvinotoda kudzidza nomwe murefu zvinotoda nguva dai mandiudza ndatanga ndaripfeka kudhara unotova neprocess rinopfekwa nana baba vanowana vakapfekwa kadai ini handichapfeki zvazvitenderi handisi baba handitika saka dini rese rine angosara mabhuku ose anongori mabhuku ese ndo purpose yebookshop yedu muno. Saka vanenge vachida kuzotenga vanenge vachikuwana ipo pano paStTheresa vanoda kuzotenga mabhuku avo maspiritual books nevandambotaura vanoita theology philosophy maroma nevasiri maroma handitika vanondiwana pano paStTheresa Cathedral. Ndinovhura every day kuti ati musashayiwa mabhuku amuri kuda kuti muverenge munatse kunza kuti taverenga tadla kudla kwemweya mudle mabhuku aya. Even chero izvozvo mukatarisa bhuku iri ukapeki your bags obva wakafunga kuti toda kugadzira mabhegi ekuindepi ende kana ndainda kwacho ndonoitei ndonodzoka here kana handidzoki ndozvi saka uga unonguti akaziuka kungoti ndikanomboverenga obva watoverenga pamobva saka munovhura nguvai ini ndinovhura na8 ndichivhara na5 nekuda kwecovid-19 wo techingoteverawo marules ariko kuti hazviri kufamba sei but mundishayiwe because ndo zvinoita zvoti vanhu tikwanise kuwana mukana neshungu dzekunamata kuti denda rekorona iri rinodare ringapera tikararama zvakanaka. Aiwa maitaba saka vese vada kuzotenga mabhuku asi kuti maroma chete ndozvavataura munouya muno muchitenga zvakanaka. I'm actually happy kuti nhasi ndasvika paStTheresa. I've never been here. Ndafara singamboiti takakokona brother zvinova zvinhu zvakanaka hanambovungwa tichakokona vanhu vanoita zvezvitendero kuti mboona zvavari kuita so tokutendera nekuvhurira magedhi waya ekuti nevezvitendero tokwanisa kungoita sei kungova feature pamavhidhiyo atinenge tichiita zvakare. It's not like tinongoselecta maprojects vari different tinotora munhu wese tichakubata zvakare pachikaro chinotevera.